Alright, anekadiki alright. Zvinoita sekuti zvinakidze. Anekadiki anekadiki pane mararira unoita Kuti kana zosvika. kuti kanyatso kusvika kuti iwe ianzo kunakirwa. Short time mimi muda maminutes mangano right. Short time izvi. 3 minutes unofanira kunge watopedza zvese tatonakirana ipapo. Right. Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Tiri muchirongwa chedu chamazuva ese. Chinofarwa neruzhinji. Pashow yedu inonzi iyo Bishu Reality. Apo patinenge tichiita hurukuro nema-sex workers handitika vari muno munyika yedu yeZimbabwe. Batisati tapinda muchirongwa ichika, kana pane vanyarikani ndapota endai munoona video ineyi muri kunzvimbo dzakasiyana. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 aiwa hamutenderi kuona this video handitika. Then kotiwo zvakare kana pane vasingafariri chirongwa ichi, musauye muchitituka mucomment section. Pano pachibanda media tesa zvirongwa zvakawanda zvakasiyana nekuda kwekuti chibanda media ine vanhu vanoda zvinhu zvakasiyana. Iwewe kana waona kuti Bishu Reality show hausi kuifarira, usaone. Mirira chirongwa chako chaunofarira handitika. Tabva tangoti aiwa sezvinodiwa neruzhinji tadzoka kuEpworth kunonzi kudombo raMwari. Uko tashanyirawo hanzvadzi dzedu dziri kunoku munoita basa rehanzvadzi. Toita basa rema-sex workers. Alright. Vatariri vari kutokuonai pasi rose. Mungavaudzewo zita renyu kuti munonzani? Nindoitwa Netsai Muzenda. Ndinobva paMvurwe paLucknow Farm. But ndinoshandira basa redu ndorishandira kumativi akasiyana siyana. Vari pari zvino ndiri kuno kuEpworth ndokwandoshandira ndiri. Natsoudzai muchishona kuti basa renyu ramunoita nderechii? Basa ratinoita nderechihure. Toshanda tichipinda mumabhawa, tichimira pama-touchline, tichikechwa, tichikechesa. Mati ramunoita. Saka zvaro kuti mangatowanda kaimi because ramunoita zviri muhwanda. Tinenge takawanda. Tinenge takawanda singatomboiti kubasa kwedu. Munenge muna ani munowanzofamba nawo? Ini ndinofamba naRebecca neumwe anonzi Bridget, tinowanzo kuenda takadaro patichienda kuma-out. Right. Makazvitanga rini izvi? Ndakazvitanga 2014 ndo pandakatangawo kupinda mufield nevamwe. But mushure mekunge ndakatozvipindawo through kuoma kwezvinhu. But ipapo chihure chiri kunyatso kubhadhara kumashure kwesoko. But izvezvi hachichanyatso kunyatso kubhadhara but tingori mufield. Chainyatso kubhadhara mai. Pamwe sezvo munenge muchiri nyuka maka vanhu vanoda zvinhu zvinyowani. Kakona munhu asingadi zvinyowani. Maybe ndo zvakuitika kuti vatijaira here. Vakudawo tiri kupinda wezvezvizvi. Saka munofanira kumbopota muchichinja kana vanhu vakujairaika. Momboenda kunana Blues uko, nana Kwekwe chichi. Totombobuda kutomboenda kunana Chinhoi uko. Ndokwatinotomboenda kunana Muzimba, kunana Jongwe Tavern, totomboenda kuChinhoi kuma-out. Tikatosvika ikoko kwaiwa tichitori vanyowani tisine chitopisa ikoko. Saka ukaramba uri munzvimbo 1 manje vanopedzisira vakukuziva vasingacha, but zvino zvichienderana. Umwe munhu akatowanda akatobva naye kubvira kudhara because unenge watozova nemakastoma, munhu anenge achitozva kuti munhu anonaka. Zvese zvinosanganisira ipapo vanenge vachitongokuwira zvakadaro. Saka munomatoo nemaregular customer? Tatove nawo. Tinyatsozva kuti munhu uyu ndogara ndichikechana naye. Pamwe pacho unenge wakutomuziva nezita rake. Saka short time yenyu inenge yakamira sei manje? Short time yedu inosiyana zvichienderana. But pamwe pacho munowanzochaja imimi? Tinowanzo kuchaja ma-short time. Imwe inenge iri $10 pa-short time. Imwe zvichienda nekuti tiri kunzvimbo kupi. Imwe inenge iri $5. But vazhinji vacho vanochema-chemawo zvavo. Vanochema-chema. So unozongodzi pasingazodariki kudzika pa$3 hatizodariki ipapo.
Alright. Short time inenge ine maminutes here kuti maminutes akati kana zvinofamba sei? No, haina maminutes asi kuti sesu vanhu tinenge tiri pabasa ka hatichazotsvagi zvekuti uzotorawo nguva refu nekuti tinenge tori pabasa tichitomhanidzanawo nenguva nekuti ndoritori basa redu saka unenge tofanira kutoita kavara tiri tori pamashure penguva wakatononokawo unofanira kutowedzera imwe mari. Ehe. Saka kana anonoka alright short time imi munoda maminutes mangani alright? Zveshort time izvi zve3 minutes unofanira kunge watopedza zvese tatonakirana ipapo. Saka kana akanonoka alright akadadzisa 3 minutes munema kuzoti kana awedzere mari manje achinonoka futi anongowedzera iyoyo ambotanga kana ichitoda nguva refu anenge akutowedzera imweyo kana kutomusiya takutotsvaga umwe asinganonoki. Kusiya munhu asina kutunda ko mari yake wodzosera kudzosera tidzosera ndo pamunozoita hondoka iwe munhu asina kunakirwa shuwa wotora kuti hanzi watora mari yemunhu kuno umwe kutoti anotogona kana kutorwa zvekuma 30 minutes uko asina kana kutombotunda saka manje isusu hatingambomiriri izvozvo totomusiya wakadaro. Hamusati mambosangana here nesituation yakadaro yekuti munhu ari kunonoka kupedza vatoriko kusangana navo saka munoita sei? Totomusiya unotongomusiya akadaro tongomudza kuti kana usingadi kuwedzera mari tsvaga hako umwe. Alright. Then pasleep over yenyu yakamira sei? Pasleep over toita $20 kunight. $20 ameno ine usiku hwese. Usofanira futi zvekunyanya kuzokwirisa ka ofanira kuitawo zviri avale zvekuti mari yako kune vamwe vanozotoita zvekutoti night otoda usiku hwese hapana munhu anorara hatizoiti izvozvo. But imi munowanzoda kana marounds mangani kana iri sleep over kana kuti pamutora kuti aiwa apa tagumira pachadarikidza pa3 pa3 but varume havazozvinzwisisi manje kune vamwe vanenge toita kunge vanenge vakatotemererwa vanotoita kana zvekuma5 6 saka anenge akuwedzera here manje? Umwe anotowedzera ega iye ega asina kutombomutiwedzera mari anotowedzera ega kuti wandibatawo zvakanaka chichi saka makuseni akutobuda paipai anotongosiya kuwedzera imwe mari. Alright. Imimi pazuva kana zvakadzora hazvo zvisina kudhakwa zvisiri kunyanyofaya munowanzorara kana kuti munowanzoketywa navangani? Kana zvakadzora ndosaka ndati chihure kudhara ndo pachaibhadhara iko zvinezvi zvekuma10 vanhu 10 ofiti hatichanyatsi hedu kuzotoedzerwa tiriko tinezoita nguva dzetinozodzokera kumba asi kudhara aiwa waitoziva kuti kuzoona koedza kusvika maku6 aiwa unenge watoagwina chimari chako. But iko zvinezvi aiwa ukangoketyawo ne10 wakutoenda kumba kwezvezvi vamwe wakutoda $1 for 2 saka anenge atori ma1. But sister yangu nazondiudze chokwadi ndowanzoziva hangu bonde richinakidza kana chinge wambogarisa unoona kana wambogarisa usina uriita paunozoita unoona kunakidzwa. Imi muchiri kunakidzwa nebonde here kana muchingoti everyday imi wari 10 wari 5 wari 6 bonde chikunakidza here? Feeling ichiri pera? Zvisisiri zvekunakidzwa zvisisiri ariko hake kumboti unombonyatso kumbonzwa kuti uyu munhu uyu ainzondisvira chaizvo but kweta kuti isusu hatichaitiri zvekunakidzwa takutongoita zvekutoti takutotsvagawo mari. Saka mune permanent boyfriend here? hatiite zvemapermanent boyfriend. Ko munhu anenge agona pamwe maybe anazo rova romance anazo kutundisa anazoita sei hamutoriwo nhamba? Zvenhamba pabasa aiwa kune kwatova kutotambira pabasa zvenhamba hatiite zvemanhamba asi kuti kune umwe anogona kukutiwo izvi zvauri kuita izvi anenge atosangana newewe ikoko obva kuti siya zvauri kuita unotomubvunza unokwanisa kundichengeta here anogona kuti ndokwanisa kuchengeta zvese kutokubhadharira marenzi zvese kutokuchengetera vana vako handii saka ndiye munhu wekuti unogona kuzoitawo permanent but vashoma because anogona kungokufadza zve3 months obva atanga kutosvetuka saka toita kutodzokera zvemufield totombomira watombwana mumwe munhu anenge atoda kukuchengeta. Saka ngatiti kwanasauya ari serious zveshuwa arida kukuchengetai for the rest of your life ada kutokuroorai
basa iri munokwanisa iri kurisiya kutonatsorisiya kuti hamuchahure hamuchaite sei? ya tokwanisa kutorisiya tokwanisa kutorisiya asi kuti ndezva zvekuti unenge uzongoti murume akazongokutsvinira mumba semunhu ambojera otsvaga mari yake ka unogona kukurumidza kubuda mumereji macho saka inenge yanguva maon and off kupinda mumba uchibuda nekuti unenge usautsvagira inoda chokwadi inini imi mambojaira 10 5 6 dzakasiyana dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete every day mumba maane one size kamu remember ka one size ichakugutsa here one size ichakunakidza here one size inonakidza paunotoenda kuti zvaungamborori nemuane kadiki woziva kuti hombe inondinakira pakutotsvaga papayaka unotomboti zvakafanira zvitei tosanganawo nemwani kaitoda toturora unotombotanga futi zvawatarisa nhengo yake kuti inozondikwanira here mumba zvisazondishoresa nekuti unosvika pakutamba-tamba uzosvika pakuzoda kupinda mumereji saka unotoziva kuti but still takutozama style even ane kadiki unoziva kuti zvinake unofanira kuita style iyi ane kadiki oright zvinoita sekuti zvinakidze ane kadiki pane mararira aunoita kuti kanyatsokusvika kuti iwe anzokunakirwa nekuti kadiki vane kadiki vazhinji vacho vakadzi hatinakirwi natwo kwozoita kune dzihombewo dzine dzakanyanya kukurisa dziya ino hainyatsi kunaka futi kozi inenge ichitokurwadzisa kuchibereko saka inofanira kuita pakati nepakati but pane zvinoda unazonzwisisa futi zvinhu zviri normal right murume kana iri short time anofanira kutora kana maminutes mangani munhu asina kudhakwa stereke munhu asiri kupefoma zvakadarikidza zvingori normal murume anofanira kuita maminutes mangani zviri normal anofanira kuita zvekuma 6 minutes uko achirova ndo zviri normal izvozvozvo. Alright, pane imwe nhau yandoda kuti ndatsonzwisisa zvakare. Ndinoziva kuti vanhukadzi vane madays avo pamwedzi aya. Vamwe vanoita 3, vamwe vanoita 4, vamwe vanoita 5, vamwe vanoita 6, vamwe vanoita 7. Nguva yevanhukadzi. Yasvika nguva yevanhukadzi iyoyo. Imimi pamwe zvinhu zvakadhakwa mudheni hamutorina mumba. Ndeapi matanho amunotora? Uko kubasa tinotoenda but zvinhu zvatingatoita tinopfekera. Tinopfekera kana kotoni kana chijira tumachira tuya kuti watinenge tizonosangana naye asazvione. Plus vamwe vacho vanotongoda zvakadaro muropa imomo. Muropa. Vamwe vanotoda zvakadaro. Anenge tokudziva kuti hazvina basa handisi tiri kuita nekondomu here. Alright. Ko kune vamwe vanhu vaya vasingadi zvekuisa kune iswa. Pamwe varuda zvekudyiwa nhengo zvekuita sei munoita here mabasa aya? Tinodya. Mukanwa imari manje. Inenge yakangofanana. Zvemukanwa manje hazvisitorina zviwire kozi unenge uchitongodya mboro yemunhu chete. Alright. Hanzvadzi yangu pane ngwe zvandoda kuti ndinzwisise zvakare. Imimi ngatiti mavha mangoti dhuma nemurume akakubvisai umhandara patouchline. Munoita sei? Pamwe arikutodawo kushuta bhinzi. Ndotomubhadharisa. Kubhadharisa? Iye paakambobvisa umhandara akabvisa pasina mari. Zvava zviri zveudiki jaya patinobvisa umhandara tichiri vana vadiki kapai tisati takutombozivawo. Imi akabviswa umhandara une makore mangani? Ndakabviswa umhandara ndine 17 years. Zvekunatsowirana chaizvo? Zvava zvisiri zvekutowirirana but panguva iyoyo taiwirirana. But semunhu yanga machuwa akandicolonize brain. Munhu anga akura sei? Anga akura angatova kuma 30 something years. 35. Akakunyengedzai sei? Tell me the truth. Taitodanana. Taitodanana tichitodana ndichitoenda kuchikoro ndichitotiwo mukomana wangu chichi. But ndazokura mai ndo pandakazoona kuti ini ndandatongokurumidza kuita zvemusikanzwa zvevakomana. Saka ndakazoonawo akazondigona kundinyengetedza. Ndiye baba wemwana here kana kuti ndiye uyo akatongo uyo akatongobvisa umhandara chete ndobva atongorova pasi.
akazoti kudi kuzoda kumubata kuti ko ndipi ko. Akabva atobuda. Hana kuzotombomuonana nhasi handitombozivi kuti ari kupi. Alright. Kori ripo here rimwe zuva ramunotaura kuti mimi mune munhu akakukechai zvakanatsokufadza ipabonde zvokufadza zvimwe zvezvi chaizvo? Ya, aripo. Akanga aita sei? Chinoitika pa6 paipai munofanira kubvira naye pasi kana makuti tisisiri zvepabasa zvazvokuti anofanira kunyatsokuromenza, kuyamwa mukaka, kuita sei kuti tinotodirwa yogati chichimwiri wese, ndiwo maromenza atinenge tichinyatsokutodayo. Saka ukaona wanenge achinyatsozvigona izvozvo unonyatsokunzwa kuti apa ndapedzerwa. Ko tiri muchihuri imomo zuva ramunotaura kuti aiwa makakechwa nemunhu akakutamba irafu kana kuti zuva ramakadhinikana muchihuri imomo, ndiripi racho uye chii chakanga chaitika? Ya, takatombokechwa ndine shamwari yangu. Ndobva tatiri kuChinhoi. Ndobva tatoenda kumba kwake, tapedza kuenda kumba kwake ndobva. Makakechwa muri vaviri, muri 2? Tiri 2, aive nemunin'ina wake, but takanosiyana pekurara, uyu make. Saka wemangu akabva anditi izvoni tapedza kutoita basa ramakuseni, kozi kanyika tombotanga tati pekutanga kana tine umwe watinei anenge asingaendi, ndiwo watinobatisa mari tisati taenda kunokechewa. Ndopatakatodzidzira kuti munhu kana asati akukecha, kana akukecha musati maenda, anofanira kutanga kupa mari yako. Takabva taenda ikoko ndobva tatonopedza madhiri edu bhobho, ndobva azotanga kutondibudisa mumba merafu itonditi wakachihodha kupi, akutondirova paipai. Saka zuva iroro nanhasi ndikatorirangarira so rinondibhohwa singatomboiti. Saka makatoroverwa mahara? Akatongoshuta bhinzi mahara usiku hwese. Akarova maraunzi mangani? Akarova 5. 5? Amahara? Amahara. Makanga mataurirana mari? Tataurirana 30 zveusiku hwohwo. Saka mangwana makuseni akutoti wakachihodha kupi? Vatanga kuti wakachihodha kupi. Saka muchinge masangana nematambudziko iyayo akaita seiyayo yekuti munhu anoda kunakirwa zvake mahara, ndiapi matanho amunotora manje? Hapana zviriko. Hapana, izvozvo harisati ane matanho atinokwanisa kutora, tichingotiwo zviriko unombosanganisa nawo neizvozvozvo. Kune vamwe vanotochekwa nemapanga chaiko. Saka ukatombosiwa hako wakadaro munhu ungotongokudzinga, unotongoita way forward, wotongoshandisa mari yaunga wambokechwa kumashure wakutodzokera kumba. Then panhau dzeni pane dzimwe nhau dzezvirwere zvepabonde. Muchinge masangana nezvirwere zvepabonde mimi, vanhu vambosangana nacho here chirwere chepabonde? Chirwere chepabonde handisati ndasangana nacho, asi handingarambi kuti handisangani nacho. Nanhasi ndinogona kunge ndiri munzira yekuti ndinotomboputikirwa nemakondomu, but hapana kusiri kufa. Kozi zera rangu rineri hapana pandingamborwara ndikafa nechirwere chenhova. Ndotongofa nezvirwere zvepabonde zvandosanganidzana nazvo izvozvi. Saka handazongosangana nacho, aiwa ndinongozvigamuchira. Pane here kwamunonorapwa kana kuti kwamunonzwenyi kunonorapwa mafriends enyu? Kuriko kuzvipatara ikokwe unotonorapiwa zvirwere zvepabonde. Kunotomboita nguva futi zvekuti kune kwechitodedzerwa kunzi kuzvipatara kuri kurapwa mahara zvirwere zvevakadzi, especially vakadzi tine mukana wokurapiwa kazhinji kacho zvirwere zvemagomarara, zvekenza, siki. Kuzvipatara ikokwe ndokwatinoenda. Ndizvozvo. Saka ndoda kuziva futi zvakare, pamunobuda mumba imimi mwakananga hamene kutouch line kana kungave kusleep off, vana vanenge vachiti mama vaenda kupi? Inini vana vangu ndakavati ndoenda kuchigadhi. Ndoenda kuchigadhi, saka vanotongozva ndobuda kumanheru ndichidzoka mangwana makuseni ndichibva kubasa. Zvekutoti kuchikoro ndakatomboenda chitonzi ndikatomboenda zvikanzi vana venyu vakatiudza kuti munoita basa rechigadhi. Ndikati ndo ratinoita, saka mari dzinononoka kupinda. Kana ndamboenda kumbonokumbirira vana pamaschool fees paipai. Saka vana vangu vanotongozva ndoenda kubasa rechigadhi. Saka uniform iripo here? Kuvana uniform yechigadhi ka, because hamunoti gadhi vanofanira kuzomboona one day ka. Maprivate ane mauniform. Kumaprivate hatiendi nemauniform, tinoenda nehembe dzedu idzodzo. Vana vakura sei vekutanga? Wekutanga ane 12 years, mudiki ane 6. Mukomana kana musikana? Musikana mukuru, kadiki kamukomana. Alright. Saka ko musikana manje akura uyu
Ko makazoonawo ati kure kure patouchline munozoita sei? Ya zvinonetsa manje. Because vakuru vakati hanzi ndosaka zvakanzi nevakuru mbudzi kudya mufenje ufana nyina. Ya ndizvo zvazvo but zvinonetsa kuti Zvinoita uzoona kuti mwanawo akutevera ndosingachitomuhwandisira ndisingatodi kuti ateedze nzira dzedu Alright, idzodzi. handisi kumushuvira hangu izvozvo but kana makazongomuonawo ari patouchline dhuma ari patouchline munoita sei? Hapana but zvinhu zvinenge zvakangooma kuti uzoonawo mwana achiitawo zvinhu zvakadaro hazvinyatsi kubudisa zvakanaka. Kana rubva matoona kuti vanhu vaimbokukechai patouchline imimi. Kukecha zvemwana. Ya zvinotoitika kozi kana iko kwatinotomboshanda totozowa tori nemwana wanotouya namai nemwana kubasa ikokuye. Mwana otombodedzera kuti ramai vako harinaki rako ndo rinonaka mai vachitozvinzwa. Saka zvinhu zvinenge zvakatongooma but sezvinhu zvinenge zvava muropa unogona kutongoona sezvinhu zvakanaka. Alright. Saka imimi munokwanisa here kusiya iri basa iri ngatiti pamwe maona pamwe zvekuita zvinokupai mari munokwanisa here kusiya basa iri? Ndokwanisa kurisiya. But ndakatomboenda kubasa ndikambonoshanda ndichiita zvekutengesa but wangojaira izvozvi unongoona senge kunge zvinhu zviri nyore kudarika zvekumboshanda muchimbomhanyiswa nepolisi nekanzuro. Unenge wangoona kunge izvozvi zvemahara zviri nyore. Alright. Ameno kune vechidiki vari kutokuonai so nyika yese vari kutoshuvirawo yokupinda muindustry yenyii mungavadiko wati kudii? Vandingakurudzira kuti vade kupinda izvezvizvi vana vaiko zvinezvi vapanduka. Vana vaiko zvinezvi vapanduka but hapana kurudziro yandingatongoita ndeyekuti kune wese achiri mwana ngaazive kudzivirira nekuti upenyu futi hwakakosha nerimwe side. Saka anofanira kuziva kudzivirira uyezve kana ane zvimwe hake ane umwe mukana wekuita ngaasiyane nezvechibhichi izvi. Ndozvandingangokurudzirawo hangu. Asi kune anenge atongonzwa kuti ndozvaari kuda kutongoita aiwa ngoma ndiyo hapana chikamboipa isi tiri kutongorarama tirimo mazviri. Alright, muri yeZimbabwe ndo chirongwa chinge tinacho muzuva ranhasi handitika Bishu Reality. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section maererano nenyaya iyi. Anokuonekeni mufaro ndiManasi mwana wokwachibanda. Is lockdown.